Mimi muri vangu hapana chandombokuvanzirai guys aiwa ndimungatokwanisa ndibatsira makuseni hamana aiwa ndabuda musaga ndasendera mama wangu message ne mistake message nado sendera baby mufunge ndakasevha namba dza mama wangu kuti my lovely mom ndobva ndaisati mahatsa hatsa ndakuti makuseni dao sendera baby message zvose ndanyura ndanyura zvese zvatakaita ndezviro kuti baby ukazodai ukazondidai ukazodai baby unogona ndichipidza kusenda message yamagetsi ndobva aenda ndobva ndazoona magetsi aenda paya wifi yadzima hanana dat ndozoona kuti ndasendera mama 2 hours kumirira 2 hours kuti magetsi adzoke mama wanga vatoverenga message kudhara vagutsikana vahwisisa zvose aiwa ndoda advise yenyu nanhasi sandavhura whatsapp bva makuseni ndamuka kuvaita miedzo svondo Ndibatsirei hanhu mwari handitovhuri whatsapp izvi handisi ndodini vanhu mwari kufudza mama zvose kuti pepo ukadai ka zvane zuru ndachana ndotaurira zvinhu zvatakaita chii aiwa handitombovhuri whatsapp handoda kutoidelita ndokuti mama foni yakabiwa ndodiko ndiudzei advise vanhu mwari ai ndoita zvokudini